Kungoshaya data mukatipoti country kedu aka unenge watosarira kumasure mainga vabva kwaola uko vasiya vataura makunun'unu maodza moyo reason yavakarambira kapfupi chero newewo hawaikwanisa kugara murume anoti kana adhakwa anodya tsvina yemwana kukuratidza kuti iye atori tsvina yomunhu. Imi kana zvinhu zvacho zvakaoma vaita zvakare kuswatudza maissues ekunzi vakaita mimba yemwe murume vachiri mumba makapfupi. Vataura zvakare vakati munhu wavari kudanana naye murume wemunhu uye vari kungofara nekuti at least fees dzevana dzabhadhagwa chero musowo wakabuda kwakapfupi. All the 20 years he has been married they worked for nothing. Imba yavaitogara yaiva ifamily vakati iwo aiwa bodo ko ndingasvika pakuchembera ndisina chandinacho ndichingoti kwai ndakagarira murume bodo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tangoti tikomente ka nyaya yaitika kwa DJ Ola uko. Mainga very soft zvavo vakati ndinoda kuti nyika yeZimbabwe indiregerere inini navakapfupi hatisiri tose handidi kutaura mashoko mazhinji ndakaremerwa asi ingozivai kuti nababa takasiyana. Ola akati munonyepa truth serum pamunhu imwai mvura iyi mainga vanhu varudunuka asi vachiedza kuzvibata asi zvichingoitika kani imi vativo vakasangana kapfupi 2003 vakadanana for 2 years then they married later on. She was 19 at the time and unotoona kutoti ndiye one of the first boyfriends yavo. So nyaya yekunzi vane history yechibhishu vanenge vakazozvitanga havo later asi kumashure uku she was only a child who fell in love. Then from 2010 maproblems akabva anyanyisa kuwanda not kuti anga atotanga akatanga when they initially stayed together but by 2010 it became worse because ndo pakatanga kupinda mari yakati one day. By 2018 2019 mama album achizotevera vanga vasachakwanisi kugara charo pamba vaisaonana nevana. Yes vairara pamba asi kuti nguva dzipi vaipinda koedza vobuda zuva rovira vopinda zvekoedza zvokuti vana vachienda kuchikoro vaisatomboonana nababa. Amai kuti vabvunze blame yoshiftiwa yonzi amainga ndiwe une problem. So by February 2025 mainga vanga vatodecide kuti iva vachakwanisi kuramba vagere nemurume uyu vakamboenda kumba kwavo vachicame back vakaedza zvakare kugara after 2 weeks zvikaramba. By March she was out ndokutora vana vese ndokuenda. Nyaya yekunzi vakabudana 1 AM it is not true according to mainga vari kuti vakabva na9 usiku iye kapfupi aivepo pamba asi samazuva ose ainge akadhakwa. Yes they moved out akavata guys gwedebu munhu akavata akadhakwa kufa nedoro. Then chimwe chaitika ndechoti alcoholism yacho was too much to an extent that children failed to go to school. Baba vangu vasachakwanise kuti vaendesa vana kuchikoro. Yes mashows vaiita mainga vachiitawo zvekubika sadza asi mari yaitikeswa mumba. Baba nga voti vapedza kusvitsa 10 minutes later ndipo 20 10 minutes later ndipo 100 10 minutes later kusvika mari yapera. So mainga vari kungoti she was just hameno toti chiko kabhengi kanongobatiswa mari yotogwa within a short space of time. Pakasvika hama dzamainga kumba vaenda kunovhizita brother yavo iripo. Kapfupi ari kunzi akasvika kumba akatsamwa zvakanyanyisa asika mukuedza kuratidza kuti akanyanyisa kutsamwa akatora poti yemwana yanga ine tsvina ndokubata namaoko ake ndokubva adya kuratidza kuti ndiri tsvina yemunhu hausi kundiziva iwe. There was too much verbal abuse, there was emotional abuse. Mainga vari kuti kwaitotaurwa ugotukwa ugokumurwa pagotaurwa mapatsi ako emukati zvokuti maneighbors anga akutonyatsoziva kuti mainga vanotukwa misi yose asi kusvika pakuzodya tsvina tafadzwa chidawa royal mint yero basa. Haiwa tiri kuona zvamuri kuita mastreets but pana kapfupi dei mabata munhu nekuti zvaakusvika pakudya dhorodhosi zvakaoma. Kuimiwo mainga maigorega poti yomwana isina kuemptiwa sei. Zvanditi mwana anoitira mupoto muya imondorasha mokirina modira tumvura kuti agodzoka achipama. Zvino kana mose mugarazve nedhorodhosi riri mupoto chipoti chiyatoda kugezeswa mhani imi kani uchapa here nhandi.
enga yakapotraiwa musi uyu yanga iri enga pro max 2.0 chayo kana kuti 4.0. imi kani unenge waona kuti ndatsamwa ndiwanga varatidza sei kuhanana tsano kuti ini ndinotsamwa, asi inonyanza kurwadza ndechekuti in all this abuse mainga vanga vasina kubvisigwa kubva kutsvakirai kuno chaiko. Roora hatitombotauri matekenya ndebvuma afukidza dumbu asina kumbogara zvaenda. 4 children later, 20 years later, mukomana hana kumbotsukunyuka, haana kumbobvisa chero tsvakirai kuno. Chero vana tsano vakapedzisira vatoona kuti tikadzovhakachira hama yedu iyi aiwa inongoorerako katisina kumboenda. Mai ngavari kuti ivo vakabuda and she went back to her father's house, pafamily house nevana vavo 4. New Blesser Bay is paying school fees yevana, vari kuprovide everything. Muri kumuona here girl, she chose herself, she's glowing zvimwe zvekutodaro. Kapfupi tried to follow mai nga kuti kumbira regerero, but it failed. Mai nga vari kuti mwoyo wavo sekusviba kwakaitwa nedhorodhosi riya remusuya watarisa kune imwe nzvimbo. Uye Kapfupi aita move on, ane girlfriend yake ari kufambidzana nayo, and in his bid to try and show mai nga kuti ndaane baby akavatumira message, akavafonera achivatuka kuti why uchitaura nemunhu wangu. Mai nga vakati aiwa ina handina kumbotaura nemunhu wako, only to realize kuti the guy is trying to show off kuti ndaane baby ritsva. Mai nga vari kuti nyaya yekunze vakadanana nemunhu anonzi Yeukaitonderai vakamusevha nenzira isiriyo vakazobatwa mavhi 11. Vari kuti idzodzo ndidzo dzinonzi nhema. Vari kuti vakadanana naBlesser Bay wavo uyu vatovakumba kutafara, vakawana mufesi wavo vakadanana vari koko. Then she bought a new phone. Obviously ndofunga Blesser Bay akatoona kuti aiwa urambobayiwa nemabhotoro wakabva nawo kaKapfupi dzosera. So phone he was given to the child. Then the child visited the brother. Vari kwabrother kuya phone yakaiswa pachaja, and munongozo maZimbabwe nzekuna nyaya dzevanhu. Whoever opened this phone ndopa akawana machats aya, and they ended up mumaoko aKapfupi. But zvanga zviri zvinhu zvakaitwa mai vava kutafara. Guys, these guys have been separated for like 9 months already, and ndofunga nyaya yekuzobata machats ndo yamupa vavhavumu yekuda kudzoka kumastreets kuzotaura kuti ndakachitiwa. Wikinewo akavapa mota yechipiri. Manetizens akati hatisi kunzwisisa kuti mai nga makaenda 1 kunogamuchira mota kwaWikinewo. Mai nga vati ivo. At the time that Wikinewo gave them the car, she was already out of that marriage. But Wikinewo akati iye ari kupa couple because baba nga vakanga vamboita history yekurovera mota achibva ati uyai nemudzimai wenyu. Baba nga vakaenda kumba kwana mai nga vakanokumbirisisa kuti please come and help me kutora mota ndibatsirewo, otherwise Wikinewo haasi kutozomboregedza mota iyoyo ichibuda tisina kusaina. So mai nga went, she confessed kuti she pretended kungoti mota iuye, but as soon as she was done, not even a kilometer into town, she had to drop off. Zvibva zvatoperawo, Kapfupi achienda kumba nemota yake, ivo mai nga vachiendawo kwavo. So vari kuti ivo hapana zvatakambonzi kwai takashare property, because there was nothing. For 20 years these guys were just staying. Ameno kana mbedha wachindofungwa waitoti tsviki kana kutorira. Mai nga munhu akati ndafukika. Asi kana musina chamambotengawo guys, she could not even live with a bed, a fridge or whatever. There was nothing. Kuri kunzi there was nothing to share. Paingova nemota iyo yatakawana seWikinewo. Imba chaiyo yaiva imba yemaparents aKapfupi. So they were the ones staying there since vabereki vakashayika. Fees yakabhadhagwa yevana naBlesser Bay. Phone nyuwani mai nga ava nayo. You could see the glow. The girl is living the life. Vanenge vari kuseva nenyama vachinonga nhindi 3 4. But nemanje nyaya yedu iri pakuti mai nga munhu wavawana murume wemunhu. She even confirmed it on camera that vanozikamwa kumusha, vanozikamwa nehama dzemurume, asi mudzimai wemurume uyu haasati aziva. Asi isusu hama dzevarume takamboita seiko? Hama dzana baba ndokuita sei kuti munogamuchira umwe muroora, umwe musina kupedzerana naye? Imi zvakaoma. So mai nga vari kuti ivo vakamuda sezvaari nemhuri yake, iyewo ndokuvadawo, saka vari kubatsirana kuchengeta vana. As long as she gets what she wants, she's fine. But manje sisterhood yabva yaita division. Vamwe vari kuti nhai mai nga ungada here kusiya baba ngane kuti vanomwa doro woenda wondoputsa musha womwe mudzimai just because you want your 4 children to be taken care of?
Sisterhood yaramba yati mainga, if you are going to be destroying another woman's peace, please go back kuna Kapfupi. You can't be expected kubatsirwa nemari yakashandwa nomumwe mukadzi. Imi makatadza kushanda yenyu for 20 years. Pakuda nemurume wemunhu, we cannot support you zvachose. As much as it might look like podcast clearing the air, this, yes, it is bringing clarity, but it destroys families. This means that there is no room for reconciliation or makeup after this disclosure of family and personal issues. Things every typical family suffers from. Vamondo vari kuti tiri kumira namainga because this lady has been through a lot in the marriage. Asi kuti vanhu are just majoring on the issue boyfriend. Yet it seems like Kapfupi wacho kutogarika naye as a person kunotonetsawo. Hana musoro mukomana zvakaimbwa namapfumo. Mami, you don't owe anyone anything. Kana kutouya kwaola dai masiyana nazvo. Vanhu vagara neside ravanoda. Seems like Kapfupi character yake yekuacta real life, it is the same. Saka takazowirana kuti munhu akusiya imba yake kunoita small house yeumwe. Ipapo gaizika aiwa tatadza kuwirirana zvachose. Then pano vamwe vari kumirawo namaactor namaactress namasocialites vakati I want to blame Kapfupi. Vaimbi vanosangana nezvakawanda that leads them into substance abuse. And vachishaya varimo muindustry vanokwanisa kuvapa mazano. Industry yemusic senge yedu isina mari iyi ine malaws akawanda than mahighs. These guys suffer anxiety, depression and other psychological disorders. Zvinovapa vafunge substance abuse is the answer. Their spouses suffer a lot in silence. She did great in coming pachena kuzvitaura. Bounty Lisa could not, but she did nasi. She is brave. Mabibi akati katsambura futa kemurume. Kasina kubvisa kana sendi. Kungoda kudya haga mukaka egadzi mahara. Murume wacho wemunhu it's wrong. I'm not supporting it. But maybe vatoona barika really better than a useless man. Zviri nani kugara nemurume wemunhu pane kugara neanodya godzva. Zvakangooma amai ava kana vanga vachitaura chokwarika Matrix motomanya uko. Look at the smile. Isu taiti zvinhu zvakanaka. Yet she was just covering up. Aiva vakasimba maiga ngavazvisiye izvi. So guys, ndo nyaya iripo. Pane a conflict vamwe vakati siya murume wemunhu, vamwe vakati aiwa vati pamupato unotoona kuti zviri nani zvangu ndinoita happy side chick than kuita miserable main one. Kana zvakaoma. Anyway guys, don't shoot the messenger. Ina ndina chandiri kumbotaura panyaya iyi, ndiri kungokupai zviri mumastreets. Please do leave your comments on what you think. Musaenda kure. Kapfupi ari kudzoka wane yake narrative ati hapana kurara muzuva ranhasi. Tengai data mugarire pedo nekuti nyaya yacho yakaoma. Kune vaya vasatoona podcast manyaya kwa DJ Ola sese zviri ko. Remember, this is just a summary nema comments techida kungotarisa zvedu controversy related to the issue, but nyaya yese nekuzara kwayo maawa namahour ariko kwa DJ Ola yuko. Ngati manyaya tinozvionera.